Munoti kudii? Pamusoro ndikupokana inini handina kutuka zvinyadzi village. Pakauya mukomana anonzi Tinotenda Mutinhima akauya pamba pangu. Tinotenda Mutinhima uyu akaba fodya kubounty. Pataipisira fodya Tinotenda. Ndobva yachindibvunza zvikanzi imi vaamai mukufamba sei muchiti imi vakaba fodya kupi kubounty fodya yenyu. Ndikati Tinotenda imi fodya shuwa iyi Nyaya yekutuka muvillage mirai nyaya yekutuka pamberi pevanhu kuvillage imimi sei maisa nyaya yatinotenda kunoku manyatsotsanangurirwa zvizere kuti imi makatuka zvinyadzi pamberi pevanhu. Aya kutuka handina mukomana iyeye ndandipopotana naye. Saka- Saka vazopopotana nemukomana iyeye. Tinotenda wacho. Makatukira makatukira pana tinotenda. Ndiwandipopotana naye Tinotenda. Taitopopotana Tinotenda. Mushonga auya pamba pangu Tinotenda. Alright. Tsanangudze nyaya dzacho. Ah, mai vakuti handina kutukana muvillage. Ndikatukana tinotenda. Taipopotana muvillage. NaTinotenda uko. Tinotenda akaba foja kubounty. Imi sei sei mafunga kuti inyaya yatinotenda nokuti dare Kuti racho takatongwa kwasabhuku. Alright. Naye Tinotenda wacho. Ndokubva yanzi kudii? Kwasabhuku kuti wa Tinotenda ndiyo akamangara. Amangara Tinotenda sabhuku akandishedza. Shuwa ndikapupa ndikati Tinotenda shuwa aya pamba pangu handiti. Akaba foja Tinotenda pamba pangu. Ndobva auya zvikanzi mama imi kufamba sei muchiti chi makaba foja pamba pangu. Kubhaundi uku. Ndikati Tino pane akakuona zvikanzi handiani akakuona ndikati akamanura ndobva avaendera. Shuwa ndobva abvuma. Ndobva andidzokera futi ini Tino wee zvikanzi mukuziva here amai kuti mimi makanena baba wangu mhosva. Ndakati mhosva yei zvekuti mimi baba vangu imimi mukuti mimi vakanyenga mwana wenyu. Ndakati ehe ka mwana wangu asi anopenga here? Handiti mwana wangu ane 15 years haapengi. Azonanga baba wako iwe sei? Zvikanzi manje ini baba vangu ini vakaenda kupfira mujeri pana mupagani. Ndipo pandakazosheedza my boss ndaenda kutora foja yekubounty tinaye Tino tina chacho nevabi yangu vacho vanga ndinavo. Ndakusheedza ndakati Tino baba wako akati azai nyini vakanyenga mwana wangu. Handiti ka dai vakaenda vakanyenga mwana wake wainzwawo sei? Ini zviri kutondirwadza ndizvakatondibata. Baba wako ndakavaona iwe murume wangu handiti ka vanokodzero here kuti baba wako ava vanobata mwana wangu natinotenda akati ambwa ambuya makajaidzwa ambuya mimi handiti ka ndashedza Right, mirai makadaro mauya nani? Mauya nani? ari mangu akafa Mauya nani? baba wangu Vari kupi? vari kusei Vanogara muvillage rimwe chete. aiwa ndogara navo muvillage ndakamanura Munomupana here wekuvillage kwenyu? ee Ngavauya. akamanura Vari kuuya ndakamanura ndi. Uyai zvenya. Nyaya yatachida kukumbira kwamuri akamanura ndeyekuti e, toda kuti mutange matipawo umbowo uzere hwekuti ichokwadi here kuti amai ava vakabirwa fodya naTino, ichokwadi here kuti baba vaTino vakatora mwana waamai ava. Nyaya mbiri idzodzo chete. Pamusoro pari panyaya yefodya, ambuya vakakomplena kuti fodya yangu yabiwa mupi mubaundi. Inini manje Tino ndakamuona akatakura mutepe wefodya ari pakati pemabaundi achitobuda achienda kwake, handambozviitirawo hanya, asi ndakazovati ah, Tino ndowandaona achibuda akatakura mutepe achienda kupi idzika achienda kumba kwake. Saka anofunga Tino ina akazondibvunza kuti imi akamanura mukufamba muchitaura kuti ndakaba fodya, ndikati aiwa ini ndakakuona akatakura mutepe yefodya uchibuda pamabaundi uchienda Iyo mapindura ichokwadi here kuti baba vaTino vamwe chete vaye futi ndo vakazouya kutora mwana wavavo? Pamusoro ichangamira iyoyo nyaya handiizive nekuti nyaya iri kumapurisa. Aiwa, munoiziva sei? Maziva kuti iri kumapurisa? Aiwa, nokungonzwa kuti nyaya yakaenda kumapurisa. Munoiziva? Ndiraumboona. Hatisi kuda umbowo hwayaine izvo, iri kumapurisa ishuwa nyaya iyi ndinongoinzwawo iri kumapurisa. Pakuinzwa kuti iri kumapurisa. Handiti ka? Ndakazvinzwa. Ya, saka ininiwo semaonera chaita kuti nditsvage nyaya idzodzo, ndadzitsvagira nyaya yekuti vari kugadzira mhosva kuna amai ava nhasi futi ndivo vari kuvakwidza matare kwasabhuku, ndiwo futi vanhu ivo vanenge vakwidza futi dare rekuti iitwe pasi pamera ziso iuye futi kwamambo. Saka tichida kutsvaga umbowo huzere hwekuti imweni yenguva vanhu ivavo vanoramba vachida kushungurudza amai ava, asi ivo vari ndivo vari kugadzira matambudziko pamusha wavo. Ipapo ndajekerwa napo maita henyu. Inini ndaiona zvangu kuti ichokwadi, nokuti ava amai ava makatarisa nhau yavo iri kupupurwa iri pachena. Saka vanhu ava vari kuita unhu ndo vanhu vari kuda kutozama kufikisa futi amai ava. Tinouyo nasabhuku ndianani? Baba vemwana. Ya, vanhu veusabhuku sei ndapabvunza pakaita munhu wemumakwa mumusha kana kuti veusabhuku kazhinji vanoramba vakaisa vamwe vanhu pakona zviye zvekuda kuramba vakavadzvinyirira. Saipopa kune nyaya dziri kumapurisa, kune nyaya dzekubirwa foja dziri kupupurwa nevakaona, kune nyaya dziri kupupurwa zvekare kuti ivo amai vamwe chete vanhu vari kutorerwa mwana wavo. Saka indaiona kuti ivavo vanhu masabhuku ivo ndo futi vaunza nyaya yavo. Saka kune nyaya dziriko kwete nyaya yekutuka kwaamai avo. Ndosemaonero angu amenomu Tamboda vakasunga ruoko kumashure. Anenge mwana wacho. Mwana wacho. Asi mwana wenyu. Ndiani? Taurai tinzwe. Mwana wacho ni mwana wekubva. Sabhuku haana kuuya. Ya, sabhuku murimo. Right. Chimwana ichi chakanaka, toda kuti chindizvarire mwana. Chimwana ichi chakanaka kusvika kudzambara vamubata. Yasisikira ndoipupura chokwadi chakatoitika. Bosi kana kudhara igara kama vaida kuti mwana ndoda kuti andizvarire vana. Right. Sabhuku imboya yapa imi simukai. Imi muri mwana wamai. Nditana seya. Sabhuku. Nhau dziri kutaurwa naamai ava munodzizivawo sei? Ya, nhau dziri kutaurwa naamai ndodziziva. Maziviro andichiita pamusoro penhau yemwana somunin'ina akabata uku. Aiwa, inyaya iyi mukati mapurisa. Ichiri kufamba. Aiwa, ikanini handikuizivawo. Ndizvozvo. Saka vakamutsana shuwa nomwana waye mabi ake munin'ina uyu akatadzira. Vamai vanhu vakabiwa foja. Vaipisa kubhaundi kwemunin'ina wangu. Vanga vanobhaundi ravo. Iye mwana yanga ari bhaundi yake vanga vapiwa nemunin'ina wangu pazaziso inogara pamusoro. Saka vadaro unofunga havana kudziripota kubira kwavo. Aiwa. Ndandikakugara ndakakudana singazvizivo. Saka mwana anofunga paakazobvunzawo achibvunza ai mai vake. Ndofunga ndipano mhinduro dzakazopindwa dzipi simatauro yavaita iyoyo. Asi chandikazovapinzira kune nyaya yekutuka. Vaituka futi mwana upi? Vanhu vese vachinzwa kuti muvhireji. Ndiyo nyaya chete chete. Chandikazovadedzera kuti amai dai mauya kuno maripota chi nyaya dzenyu kupi kuno kudai ndakutongai. Matukire amaita muno muvhireji haasi kutendewa iyi kwamambo. Vaidzura zvitsu. Ndiyo nyaya ndikavatonga. Kana makurukota Ndo mazira andikuita ima. Tobatsirana pakiremu yatinayo pano. Ehe. Iri kutaura nyaya yekuti amai vakati Munin'ina wenyu nemwana wako. Kuitika chiitiko chiri kuitika chekuti munin'ina wenyu mwana wake futi ari kuenda koba fodya zvine umbowo kuzikanwa. Iye wacho kuti ndiye nyakuzotuka kuburikidza kwekuti imbavha ikubawo baba vakauya futi vari kuitawo zvavari kuitawo. Saka ipapo apo ndaifunga kuti semisabhuku munenge muripo ka. Batai mativi ese muedze kuti vanhu vakuru vayanane kudanana. Ichokwadi kuti zvinonzi kana zvinyadzi vanogona kunge vakazvitaura, asi ini ndaifunga kuti sesabhuku maigona kutanga matombomira pakati muchiedzawo kutarisa masaidhi ese kuona kuti zvii zvamutsaka kuti nyaya kudai kana makachizofunga munonatsa kuti dzinenge dzabatsirika zvakanaka. Handei. Vakabva vazoramba. Sei makange make kana vakasara sekutanzinantika kuba kwaita tinofoja ndine nazvo kana zvekubata wakaita mwana wenyu nemunin'ina wangu handabatanaka asi kutonga izvi kutonga kutuka ndikati tinonika tino ndakadzi yaini ende tino kayo anabhotuka chichituti bai ndakuti tino Plus nyaya imwe yandiri kutoona vanhu ipapa kunyaya iri kumapurisa yacho. Inini ndaitoona kuti kuti nyaya iyoyo inofanirwa kuzouya kuno. Ndiri kunzwa apa muri kuti ava ndivo varume venyu handiti? Varume venyu ava munin'ina wavo ndobva atora mwana wenyu, kureva kuti akatora mwana tatova chimina icho. Vaiona kwayakuenda sapa ikoko kupera kukaenda kumapurisa kuno iri kudiwa chatova chimina chakagadzirika apa ichi. Baba vakatora mwana wavo. Saka vamwe pindai. Muchidimbu ndaona kuti asabhuku sabhuku zvisina izvi zvakazowanikwawo zvazvo izvi chigumbu chakaita amai ava chakaitika mushure mokubiwa kweikokoja yavo. Saka vakabva tuka zvakaraudzira zvinozova ndizvo nhasi zvavasvitsa nhasi muno mupi mudare. Amai ava kutuka vakadini vakatuka, asi idzo nhau idzo dzokupunyikidzwa kwomwana handidzo nhau dzatiri kutonga muno, ende handidzo nhau dzauya. Ava chokwadi amai kuti amai kana iwe vari kuzvitenda ndokutauro kwangu. Idzo ndodzomapurisa idzo. Vachine mumwe here ane chekutaura isati yaturikwa? Dai kuri kunzi amai dai mama kangoita runyararo. Vakasimudza ruoko tinzweyo. Ndaingotaura zvishomanani baba. Dai makaita runyararo amai. Munhu akaba mutemo unotenda munomhangarira munhu iye asungwe. Vanoti mutemo wekutukana haudiwi, but vakabudawo kuno anogona kupinda nemukamba osungisawo akaba fodya. Saka izvozvo zvese ndo zvamunofanira kupota muchiongorora pakutonga kwamunenge muchiita. Chete. Ya. Saka iturikei kuna changamire. Pane mumwe ane chekutaura? Aiwa. Changamire. Ndaisa kwamuri muchikombera. Right, maita basa. Regai nditore mukana uno kuti taisirwa kuti madzisabhuku ndiwo maziso kana kuti sabhuku ndiyo ziso ramambo. Saka zhinji zhinji tichitarisira kuti vanhu vagare murunyararo pasina matambudziko. Ehe, apo nepapo vane zvimwe zvavanokanganisa, asi kazhinji ndipo patinenge tichitarisira kuti vachengetedze matunhu edu kwavanenge vari ikoko. Asi zvisinei, amai vagara vapupura kudhara kuti ndakazotuka nekuda kwezvigumbu zvakawandisa zvavanga vainazvo, asi ndiripo pakuyananisa nekubatanidza. Amai, zvamakaita ndinongoda kuti mubate huku chete yekubatira sabhuku wenyu. Zvinongoita kuti patsika dzedu dzechivanhu makangodaro chete taremekedza mudzimu yedu, taremekedza chivanhu chedu. Ihuku yesori chete yekuti ndakazonge ndakutaura nemamwe mazwi anonzi mama akungobhadhanyura muchitaura mazwi anotofumura. Imi mefungudza ndikutaura nasabhuku, asi mune makutozofumura mega muvillage imomo. Saka ndinozongotsvaga huku, huku haidhuri kana yechibhoyi. Huku dzechibhoyi dzinoita 3 dollars. Kana makawana brailler zvakangonaka. Asi ndakutsvaga huku imwe chete chete yamunopa sabhuku wenyu yekuti vakuregerere chitutsi chamakatuka. Ende vachitaura sabhuku vari kungotaura kuti inyaya yekutuka chete, hakuna zvimwe zvamakatadza, asi nyaya yekutuka makati makutuka zvisiri izvo. Mazvinzwa amai? Ehe. Kana mune dzimwe nyaya dziripo dzamakatadzirana nasabhuku, dzimwe dzacho ndanzwa kuti dziri kumapurisa kana dzisati dzapera hatigone kudzitongowo, asi kana dzapera kumapurisa nyaya idzodzo idzo takadzinzwa kare, tichazodzida nemakunakuna ataurwa ese iwayo. Sabhuku muri sabhuku, asi mamakatochengeta futi zvimina zvamakatochengeta imimi muri masabhuku, zvichitadza kuuya zvimina izvo kuti tichenure dunhu. Saka makangonzwa kunzi nyaya idzo dzapera, sabhuku tiri kudzida, ngadziuye tochenura makunakuna iwayo, handiti? Muchapiwa huku chete imwe chete yamuchapiwa naamai avo. Amai, mune wana rini huku iyi? Ndinoda kuti huku iyoyo muzongoibika. Ndokupai mazuva mangani ekuzondindesa huku iyoyo? Hanzi sabhuku, svondo imwe chete ndindaiwana huku iyoyo, muchapiwa huku imwe chete. Zvinonzwika? Mogara zvakanaka naamai. Imimiwo futi zvakare, ukama hwenyu ikoko, ukama hwenyu chaiwo chaiwo, regereranai. Kuti mukadzi wangu Handiti? Saka mamuregerera? Hanzi mukadzi wangu ndati kana huku yacho ndamuregerera. Mazvinzwa amai? Andichiregedza. Pana angada kutaura? Ngavataure. Ngavataure. Mukadzi wasabhuku. Mari yedare vabvisa vangazoonde Ndambuya, ndambuya. Aiwa. Ini ndandati patsika dzedu dzechivanhu handina kuda mbudzi, handina kuda mombe, ndati panobviswa huku chete. Pane zvandazviitira izvozvo kuvabatanidza kuti vagare zvakanaka. Ndosati vakabvisa huku yavo iyoyo vanenge vaita zvakanaka. Manzwa mai? Eh, vanga vati vakuregerera but ndaona kukuregerera kunenge kune chigumbu. Asi hakuna chigumbu, asi bvisai chi huku iyo iende. Endesai huku iyo panopera svondo itsvage nemwoyo wenyu wakasununguka. Zvakaitika zvakaitika asi regereranai mogara zvakanaka nasabhuku wenyu. Tipei imwe. Simukai zvenyu.